Hama dzinodiwa mazuva mashoma apfuura, Sly Media Productions yakaenda KuMacheke kunzvimbo inonzi Makudo Farm, uko kune mudzimai anonzi amai Rudo vane vana vavo vana nemuzukuru mumwe chete wavari kugara naye munzvimbo iyi. Asi chiri kuitika mukati memhuri ndechekuti amai Rudo vakaremara. Mwana wavo wekutanga Rudo anorwara nechirwere chepfungwa. Mwana wavo wechipiri Chengetai uyu ane makore 24 akaremarawo zvakare zvekuti kufamba kunomunetsa uyewo zvakare nekutaura apo pakuburitsa mazwi. Wechitatu ane makore 14 akaremarawo zvakare uye anotogara pawheelchair. Asi ukatarisa wheelchair iyi haukwanisi kuramba wakaitarisa nekuti haichagarika, yakatosungwa nemadhende zvekuti mwana uyu kana kuti musikana uyu anogona kudonha kubva pawheelchair iyi. Mavhiri ewheelchair iyi haachakwanisa kunyatsofamba nekuti abvaruka. Izvi zvinoratidza kuti pave kudiwa wheelchair itsva. Chenge uyo akaremara asinganyatsogona kufamba kana kutaura akazopiwawo pamuviri nemumwewo murume anogara munharaunda iyi asi haasi kubatika kuti akwanise kuchengeta mwana. Mashoko anoti akabva atama kwakuenda kunogara nechekure kuti asarambe achionana nemhuri iyi. Vana vese vakaremara ava zvinonzi nemunin'ina wamai Rudo vana nababa vakasiyana-siyana. Ukapinda muimba inobikirwa namai Rudo unobuda musodzi nekuti denga chairo hapana, zvekuti nguva yechando inhamo isingabve pane imwe nhamo. Amai Rudo vari kushandisa one room umo mavanogara nevana vavo vatatu pamwe nemuzukuru wavo mumwe chete. Magumbeze havana, pekurarira hapana. Mai Rudo vanotorara pasi nemhuri yavo. Zvipfeko zvemhuri iyi zvinotoverengeka uye zvasakara zvekuti zvinonzwisa tsitsi ukaramba wakazvitarisa. Ukazviunganidza zvipfeko izvi zvese zvinogona kutadza kana kuzadza one suitcase chairo. Musi wakasvika Sly Media pamba apa yakasvikowana paine 1 packet yemachunks pamwe ne2 kg yeshuga iyo yakanga yauya nemunin'ina wamai Rudo anonzi Nyadzisai uyo akange akoka Sly Media Productions kuti huyai muzoona kurarama kuri kuita sisa yake nemhuri yake kunzvimbo iyi. Chenge anoti iye chaari kuda rubatsiro rwekuti akwanise kuchengeta mwana wake. Apo takataura naye zvisine nekuti kuburitsa mazwi kunomunetsa nekuda kwehurema huri pari, zvekuti mamwe mazwi akawanda haanyatsonzwike kana usina kunyatsoteerera uyewo zvakare kana usina kumujaira. Uri Chengetai ndizvo? Rubo. Une makore mangani? 26. Wakamira uchorere Chengetai? Wakasvika grade ani? Count form ani? Form 1. Panapa muri kurarama sei? Muri chekudya, zvekupfeka, zvekuita sei? Zvakakwana here? Zvakamira sei? Hamuna? Nevanhu? Ndaona mwana wako uyu ane makore mangani? Ane chi? 3 years. Ko baba wemwana vari kupi? Hauzive? Na baba zita ravanonzani? Haurizive? Misheki. Na baba vanonzani mwana wako? Mufaro. Na baba vaMufaro makasangana kupi? Maidanana here? Maita sei? Maidanana? Saka mwana ari kuchengeta? Haasi.
Vakambomchengetera kana kahwaniwo zvako. Oh. Pavakapedzera kuya uchiri kuziva kuti igore ripi? 2021. Pavakauya pavakauya nechi? Nemari. Yanga iri mari? Hauchazivi? Ko zvekudya? Vakauya nazvo here? Saka iwe uchengetana nemwana wako zvamuri kuda chii kuti upenyu hwenyu huve zviri nani? Muda chii? Chikafu. Nehembe. Handiti ka? Alright. Anofarira kudya chii mwana wako? Sadza. Nechi? Nenyama. Ko iwewe unofarira kudya chii? Zvese. Oh, ndaona kama muchibika mapudzi. Ndiwe urikubika here mapudzi? Oh. Unotogona kuitawo mabasa epamba? Handiti ka? Alright, chengeta naye. Shungu dzaChenge ndedzekuti awanewo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe akwanise kuchengeta mwana wake sezvo iye asina chaanonyanyokwanisa kuita zvakanyanya zvinomupa pundutso, uyewo zvakare murume akamupa pamuviri haasi kubatika kuti achengete mwana wavo. Munin'ina wamai Rudo akaratidza vatapi venhau veSly Media mapirwo anoitwa zvekudya mwanasikana uyo akange akagara pawheelchair, asi idambudziko guru chairo. Sandu majira ndoita? Ichi kandikupera? Uzwa? Chero sadza, chero chii? Nyadzi Sai munin'ina wamai Rudo anoti nhamo iri kutambwa pamwe nekuraramwa nemukomana wake yamushayisa hope. Nyadzi Sai anoti dai Mwari vapindira muminamato yake pawanawo vanopindwa nemweya werudo vomubatsira kuchengeta mhuri iyi nezvinhu zviri kudiwa zvinosanganisira zvekudya, zvekupfeka pamwe NeMagumbeze, uyewo zvakare iye akwanise kuita mabasa anozomupa choviri kuti akwanise kuriritira mhuri iyi. Kunoko muri KuMacheke kunonzi kumakudo farm. KuMacheke kumakudo farm. Takaona matitaga maisa nenhamba dzenyu mukati aya kunoko kune mhuri isina kunyanyogara zvakanaka. Mukatitsanangurira kuti mhuri yakagara sei? Muri magariro yakaita anorwadza, anoshungurudza. Andisisi wangu mufamily medu takaberekwa tiri 3 vana akashaika, patasara tiri 2. Tasara tiri 2 kudaro mai ndo vaigara pana pamaibva washaika. Ndobva tasara tiri 2 ndobva ndaroorwawo kwandakaenda kwandakaroorwa. Sisi wangu ndobva wasara. Wakauya panapa 2002 ndobva takatanga kugara panapa. Pamba pamai. 2002 maibva warwara, mamabva washaika. Ndobva sisi wangu wamitiswawo mwana ari pawheelchair muri kuona atiziva kuti akawamitiswawo ndiani, asi vamwe vanotaurawo zvavo. Ane makore mangana ari pawheelchair? Ane 14 years. 14 years. Zvadaro uyu musikana wamuri kuona anonzi Chengete anoendawo kusisi wangu inini vakatoremarawo. Vakane inonzi cancer, mwauri inoti cancer. Uyu ziso ravo rimwe racho harichatoona. Vanorarama nemaricho. Kurarama kwavanoenda nemaricho ndekuti pavanoenda kunoshanda vanopuhwawo kana wapa shuga kana wapa something chichi. Saka chinondorwadza ndechekuti zvinozvimhuri varongoramba vachivedzerwa. Mhuri dzichita sei dzichiwanda. Mire, kana muchiti vari kuramba vachivedzerwa mhuri, muri kuti dziri kubva kupi? Dzavari kubereka. Okay. Nekuti zvinozviwa vatokura ndevana wa 78. Va 78. Saka iwe inozvipara zvinhu zvivatokura. Nokuti tsinga yavo iyoyo inombowarwadza zvekuti inombowanzira tsitsi.
so that mararamiro vandu vanorama nemaricho vana kuti vararame vana maricho mwana womusikana uyu vanenge achisukosukwa anobatwa mabasa epamba ndikuona chirema chiripo chine chisarawo neuyo asi ndikutoona sekuti marwadzi achona akutonyanyisa nekuti ivo vakura saka simba ravanga vainaro pekutanga harisisiri ravainaro pari zvinozvo zvinhu zvoita zvichidzikira saka kurarama kwavo kutoita kutorwadza kunyanya pachikafu hembe ndingangoti zvinodiwa pakurarama muupenyu zvakawaomera. Vane vana vangani zvinezvi? Vana vane pamba panapa pane 3 pane 4 vavo wawo iwe itu uyu ni uyu muzukuru. Okay. Uyu muzukuru. Uyu chengetai ndo first born yavo? No. I second born. First born ari? First born hapo akarorwa uko akaenda. Anotorwarawo futi. Anorwa nei? Ndingangoti pfungwa dzake chaidzo. Kubva kwauya musikana? Kubva kwauya uyu. Kozo yari pawheelchair. Pane vana vatatu. Vana ava ukama wavo wakamira sei? Vana baba vamwe chete here? Vana baba chakasiyana here zvakamira sei ipapo? Marwadzi hanzvadzi. Vana baba vakasiyana siyana. Uyu baba wake wakatanga kundifonera 2019 ndimi munin'ina wamai Rudo here ndokumbirawo kuziva mwana ana mai Rudo wakaita vari kwanotsi wakasungunukira vari kwanotsi ndiwangu. Ndakazitanga kutozviziva mai manje baba vaiva vakutanga kundifonera ndabva ndatotumirawo amwene uyu ndabva ndati chifonera vanonzi mainzeru ndipo wakatora musikana uyu ndokuenda naye kuna baba wacho ikoko. Baba vayo wakaona situation ine mwana ubva wadi ubva waramba ubva wati handichamuda ubva waramba mwana bva angodzoka panapa. Uyu takangonzwawo kuti amene akavapawo mwana ungotinongedzera tinongonongedzerawo kuti apa tinongonongedzera kuti ndi apa but tinozongonozi mungu vanombonzawo something vachiunzawo something asi hapana vachengetera avari kuita mararamiro avari kuita ari kutorwadza. Ko baba waRudo? Rudo ndiye mukuru? Rudo ndiye mukuru, baba waRudo wakashayika. Wakashayika. KuMacheke munotokuziva? Kwa Rudo? Ndokuziva. Vanoti chine urwere hwaainawo mate ane chirwere chepo? Tete wacho nawo vakambomutora ndobva iye manje semwana anga akajaira kuti kukurira kunoko ndobva adzoka futi kunoko ndobva azoenda ino ari kumba nasisi wangu wakashayika mwana wawo ndokwaari amai Rudo vari kugara sei pamba panapa nemuri? Mai Rudo vari kugara zvekutamburira chikafu kupfeka handingangoti upenyu hwavo hwese vari kutambudzika. Saka iwo urwere hwavo futi ruvatambudza nokuri warwadza. Chinge ndaona ane mwana baba vacho vari kupi zvakafamba sei ipapo kana muchinzwa vachitaura amai? Nekuti makazona ndazva vachiti misheki anzi anonzi misheki kana muchiziva nhoroondo yacho zvakafamba sei? Ndambodza zvangu achiti taidanana. Inini manzira andakaita ndiri kuHarare ndabva ndafonera ndingangoti ndabva kuHarare bva ndaya panapa ndabva ndaona dumbu remwana rakaita kudaiso ndabva ndamuti Chenge chii dumbu rako kudaiso zvikanzi kuguta ndabva ndatomusiya pasina 1 week ndabva ndakafonirwa nemurume uyu zvikanzi mazvinzwere kuti Chengetai akamitiswa naMufandaedza ndikati Misheki Mufandaedza ndabva ndati saka chii chiri kumboitika nyaya yachona zvikanzi chichi pakutofambiswa nyaya yakuendeswa kudare saka inini nesituation ndanti naye ndakazvitakura saka nasi rukwanisa kudi kuuya kunoko saka Chengetai akazotorana ndokakaendesana kwakanzera anzi kwaSabhuku onda kwaSabhuku ndokuenda kwaChief ndobva Chengetai anzi bata munhu akakupa pamiri ndokunobata Mufandaedza Mufandaedza vayabva wabvuma wakati nhumbu ndeyangu zveshuwa mwana ndichachengeta preparation ndichatenga yekusikero zvese ndichavapa wakabva wairira zvekuti achapota achibhadhira $30 years per ndobva anzi aripe mombe 3 abvisa mombe 3 pamombe 3 dzakataurwa dzainzi 800 pamombe 1 kana iri mari yakabuda iri meno 2000 something ndobva vasainana pakuti mwana uyu kana achinge akwanisa 18 years nozotora mwana wangu. Ipapo wakabva abvisa $200 ndobva ndikwa mambano mambo anonzi mambani Chengetai kwamakaenda
kwachairman saka vakabva vasainirana pabepa pavakasainirana ndipo chengetai bhukiro zvavakabva vasainirana kuti ezvino ndakuchikupai mwana uyu ndakukudzoserai mukadzi wangu uyu ndichachengeta pamwedzi nechibhadhira $30 pamwedzi $30 kusvika mwana akwanisa 18 years akwanisa 18 years tozotora mwana wedu zvadaro baba vaye vaye ndakazongonzwa kuti pane imwe mhosva yakadi yavakapara kumaraini kuno ndobva vatiza ndobva vaenda kwarisapi vaenda kwarisapi ndobva vanotsvaga vamwe munda muovheti ipapo vainzi vangu vane 61 years pavakapamirisana neuyu muovheti ndobva vaenda kwarisapi vanotsvaga vamwe munda kwarisapi saka inini ndakuna kuti zvinhu zvangu zvizvi kunyatsoitika ndibva ndatanga kuchifonera kutsvaga kuti vamufandaidzi ava nachenge ndingototi chenge kumba kuno kakuna ufa kuna chakadai kuna chakadai zvinhu zvinombonyatsoita sechirega ndimbodi ndibati baba vasei vasiri kuchengeta mhuri yavo vamufandaidzi ndakaona vakandibloka bva ndatotsvagawo dzimwe nhamba ndobva ndatanga kubata mukadzi wacho mukadzi wamufandaidza uye ndobva ati ndizvozvo zviriko imimi chamunokwanisa kuenda endai kwachifi saka last month ngangoti January ndobva taenda kwarisapi tasvika kwarisapi ndobva tapuwa dheti remusure ra31 zvikanzi moya kudare munhu wenyu tichaita sei tichamubata kana tamubata tichakuudzai tichakuzivisai saka ndizuro vakazondizivisa kuti munhu yotaita sei tataura naye asi ari kutsika uya kudare ndikati hazvina panapo chakaipa isusu chatiri kudi tiri kuuya kudare asi ndichaya nemhuri yake ndombomupa ombochengetawo saka pari zvino zvitakamirira kuswera mangwana kuendako kudare kwachifi chiduku pachiduku ngatiase upenyu ruva rashe ari kurarama sezvi zvaanoda mukati meupenyu hwake ruva rashe anoda mapamba anoda wheelchair hembe ngangoti machira because mwana asingatokwanise kana kumuvha makumbo ake kana kuti utoroise kumusana makumbo ake haachavhurika saka mwana uti unongotoita kudai zvekutoti papapa ndikutosvika kuti mangwana patiri kuenda uko pachona tichamutakura sei kuti dare uko rinoona situation inechi ina mai ava nevana vavo kuti zvinhu zvakamira soonzi futi imwe mutoro iyi zvakatomai patikutorichatsika kuti tichaita sei isusu mupenyu medu tiri vanhu vakangobereka musaidi kwedu tinongotambura inini ndinotomboti wobatsirechi handizosiyiwo mwana mai angu achifa nenzara pasadza ndinomupawo zvanoenda vano ndinonge ndichimupawo but situation yakadai so inini hangu yandikurira handiti ndanzwa muchitaura musingataura zvenyu nemazita kuti muri kunzwa nemahonga kuti baba wake ndeve mudhuze ivo amai musisi mukoma wenyu anoti chii nyaya hadi kana kuti inzwa iyoyo takamboya namai vangu pana pamuningina vamai musarapa vana akati vagadzirise tizive kuti baba wemwana uyu kana tikazoona dambudziko toita apane zvine zvaitika toziva tiri kuenda pana baba wemwana vakabva varovera mwana madziro tiri mukarumu voti speed vatiza ukanorara kunze saka nyaya iyo havatombodi havadi kuinzwa chavanoita ivo ndechekungoti vanoenda ikoko vachinotora chikafu vachiuya vachipa mwana mukadzi wachona ndiye anowanzouya achipa mwana zvinhu wheelchair yakatotanga kutofambisa yakabva ikoko ndaona mumba hamuna zvekupfeka hamuna magumbeze zvino vanofuga chii nemhuri yavo isi zvamaona izvozvo ndozvavanongotongorarama nazvo hamuna kana chikafu hamuna kuti machangisana toya nawo yayo netimweronda toya nato ndototi tombochovhoma mazuva muchienda kwamambo chiduku kufunga kwenyu munotarisa kuti mungapiwe judgment yakaita sei kusazivawo zvangu kuti zvinenge zvakamira sei tasvika ikoko kuti vachazvitambirawo sei iwo saka handisi kuzwa kuti zvinenge zvakamira sei kuti vachati chikafu chevana kana kuti vachatoribatsira hanzi kuti tichapiwa rubatsiro rwei handisi kuziva because nyaya iyi yakatombotongwa munhu akatadza kungirika kuunza zvinhu zvavakanga vataurirana saka kutodzokororowo futi pamwe zvinorambawo futi handizivi rukumbiro rwamuri kuda kumhuri yezimbabwe nderwechii hainini ndikukumbira kungoti dai ruzhinji rwezimbabwe rakwanisa kuti
uyu mwana uyu ada wheelchair. Iwo sisi wangu wachona havachakwanisa kushanda. Kana paine vanokwanisawo kuti maproject iwo kana kuti zvimwe zvimaproject zvokuti kungotowo mabasa epamba vanogona kuita. Kana kuitirwa kupiwawo kana maproject ekuti vakwanise kuita vaonewo kuriritira mhuri dzavo vakagarawo panzvimbo hwani. Anoti muri kutoona kuti nguva dzinodzisowa havasati vasvika. Chinhu chavari kuvavarira ndechekuti vana vangu vaite sei vadye dumbu chete ndozvavari kuvavarira. Zvekuti vakakurumidza kusvika muchaona situation yavo so inotorwadza. Makasunguka here kupa mhuri yeZimbabwe phone number yenyu kuitira kuti vanenge vachida kubatsira vakubatei pambozhanhare? Ndakasungunuka. Zita renyu rizere nefone number yacho? Zita rangu rizere ndoitwa Nyadzisai Chipangano. Phone number dzangu dzebad 0774 983517 Zenet1 071 0715 017633 ndo Zenet1. Dzebhadhi idzo zita ramataura ndo rinobuda paEcocash? Ndo rinobuda paEcocash. Handiti. Aiwa, tinotenda vandazi. Pakasvika Sly Media amai Rudo vakange vasipo vasiri pamusha apa apo vainzi vakange vaenda kunoita maricho pane rimwe purazi rinorimwa fodya riri pedo. Zvinonzi amai Rudo kana vachinge vashanda zuva rese papurazi iri vaizopiwa $4 asi vakange vasingapiwe iri ma-US asi ari mabond kana kuti ma-RTGS pazuva iroro. Sly Media yakange yava kutobva pamba apa isina kutaura namai Rudo sezvo kwakange kwavira, asi munin'ina wavo Nyadzisai akatanga kuchema akati mukaenda veSly Media munenge mamurwadzisa kana musina kutaura nemukoma wake nekuti chido chake chakange chikutiwo Sly Media izvionere pamwe nekutaura nemukoma wake nekumuona chiso chake mamiriro achange chakaita kana kuti achakaita. Zvisine amai Rudo vakazouya asi vakasanganikwa navo muroad inobva kupurazi iri sezvo Sly Media nemunin'ina wavo vakange vavatevera kuti vakwanise kutaura navo. Nyaya kubva kumurandakadzi uyu yakange iri imwe cheteyo yekukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti akwanise kuchengeta mhuri yake. Makadi amai Rudo? Tiripo. Tiripo isusu sevatapi venhau tati aiwa regai timboya tizoona kuti muri kurarama sei mushure mekunge munin'ina wenyu atiridzira foni akati aiwa chimboyai muone mararamiro ari kuita mukoma wangu uye tibatsirane nemhuri yeZimbabwe kuti vawanirwe rubatsiro, ndosaka maona taita se tauya kuno. Mune vana vangana amai? Ndinovatatu, pane hwari vanogara muzvikuru. Ndinovatatu vari kumba umwe wachikumba. Umwe Chirema vari kumba. Chirema agona kugara anogara akarara. Hachisi Chirema wanika amai Rudo? Ndine 2. Mune 2? 2 zvirema. Muri kuvachengeta sei? Ndikoita zvokumaricha, ndichida kumaricho, ndakaona sadza, ndichida maricha ikoko, ndichishanda maricho. Kumaricho kumukubhadhwa mari? Pa4 pazuva. $4? Pazuva? Zvino inotenga chii kuno? Hapana. Hapana? Ndambopinda mumba menyu ndaona hamuna kana magumbeze. Hamuna. Saka muri kurara sei? Nekutonhora kunoita KuMacheke kuno? Ndofunga iye ari pachena vana vachena. Handi pana randaoneni. Mune magumbeze mangani? Tine 3. Mune 3? Mune vana vangani zviye vamuri kugara navo? 4. 5? Kusanganisira muzukuru? Mune muzukuru aripo mukuru. Handiti? Ndamboona anonzi ana ari pachaipa yemufaro? Ruva. Ruva ndamuzwa kuti baba vake vanombouyawo nezviviri kana zvitatu, ichokwadi? Havaunzi? Asi munombovati here ko nai mwana zvinorarama? Hapana. Ndati imi munombovati here nai baba vemwana, mwana orarama sei? Hapana. Hapana chinouya? Zvikonzero vanombotaura? Handisi kuziva. Aya, hamusati mambobvunza kuti nai ko zvino mwana... Handisati ndambobvunza bai. Ko munoregerere nai mai? Handisi kumuona ba. Hamusi kumuona? Ko muzukuru
Ndaona pane muzukuru zvakare. Baba vemuzukuru vari kupi? Vari kutanda kudoko vari. Vanotiwo chini kuchengeta muzukuru? Vanomuuya vachimupa. Apo nepapapo. Asi hazvizvo zvahanzi makamboenda kwamambo. Upe? Umwe wa wachenga kwamambo. Baba vacho vaimupa, vaimusapota vachimupa. Vachimupa chikafu, vachimupa, vaiuya vachimupa. Vaimupa. Zvese vachimupa zvese zvirimba vachimutengera. Asi izvinezvi apa asazva vachai baba vaimumba vaimumutumidzira mari kuno ndopo vaimumutumidzira mari handiti. Saka chamuri kuda chii mai Rudo mukati meupenyu hwenyu kuti zvinhu mutotiwo pamba mhuri yangu yawana kuchengeteka? Ndoda kubatsirwa. Zvamuda kubatsirwa nazvo ndo zvandoda kuziva. Zvizvo zvaiti hazisi kumuziva. Aya, munotoziva kaimi zvamunoda kuti kana magumbeze kana chikafu zvese nezvino nechii futi nine magumbeze yayo. Saka inezvi vana ndichibva pamba apa nhasi manheru senge manheru anaye muri kuvabikira chii? Handizvoiti nawe nebhinzi nezvavachagira muriwo. Bhinzi dzakaoma? Muchatanga kudzibika idzako ma6 kuno? Apo ndinoita kundotsvaga chiboto orarira chiboto zvobika mangwana. Morarira chibage? Upfu urimo here mumba? Upfu urimo ndakatenga chibhagiri rechibage. Rinoita mari kuno kupaketi? $4. Inoya munoshandira pazuva ipapo? Kumari cho munenge muchiitei? Ndiri kuona futi muri munhu anotodzimbikana mukati meupenyu. Ine chitakura fodzi amwe chimhosunga madhuku nokuenda fodzi. Nokuenda fodzi. Handiti? Saka ndinodzokera zvakare mati kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwamuda nderupi? Ndoda kupiwa kana magumbeze kana chikafu zvese ndoda kupiwa. Ndo zvamuri kuda? Tambunzwa mucharo kuti pane munhu ari kukuvakirai imba? Ndiwo kumakambeni mwena ndoda kukambeni here. Wada kuvhoterwa? Akavhoterwa masaka ipapa hachauya ba. Akawina here maprimary? Haana kuwina. Saka zvino imba ichapera here iyo? Haisi kupera. Handiti? Ndo zvavanoita vakomana vacho. Murume? Murume. Ndo zvavanoita vakomana vacho kana vachiri kunyenga so vanoita zvese asi kuzongoruza kudai so pamba yakasirwa ndipapo. Handiti? Saka yanga yasara zvinga zvii zvamukati? Yanga yasara magirasi nemari yekuswa madhoa ndo zvinge zvasara. Ndo zvanga zvasara. Apa ndanga kwa kitchen. Simendi yacho yakauya iri uko. Saka kitchen ndoda kuwaka netoilet mazhavisi chisavakwayo. Saka mati kumhuri yeZimbabwe munoda chiya? Ndoda kubatsirwa kupiwa magumbeze chikafu nemhuri zvese nechikafu ndinochida. Handiti ka? Tinotenda. Zvatichaita isusu nekuti semunhu anogara kumaricho uyewo zvakare hakuna magetsi tichashandisa nhamba dzemunin'ina wenyu ndo dzataakunyora apa kuti vanenge vachida kuti vabatsire mai Rudo vanobata munin'ina wenyu. Munin'ina wenyu 2 kana 3 zvaanenge apiwa ndo zvaanozoya nazvo kuno KuMacheke. Handiti mazvinzwa ka? Imi munozongopotawo muchimubvunza kana atizivi kuti ko pane here zvakamboya musanyare. Handiti? Iye kana pasina anobva atifonerawo kwatiri isusu kuti amai Rudo hapana chavati vaita sei vawana. Toshambadza zvakare kumhuri yeZimbabwe kuti zvinomata amai Rudo voita sei. Handiti? Mashoko amungade kungotaurirawo mhuri yeZimbabwe ndeyekuti nemhuri yenyu yamuri kuchengeta. Ndinoda kubatsirwa. Kupiwa chikafu. Zvese nekupiwa magumbeze nechikafu chacho zvese. Nezvekupfeka. Handiti? Aiwa, ndatenda hangu amai Rudo musare nemufaro muchengete mhuri yenyu pamwe nevazukuru ava. Mhuri yeZimbabwe nyaya yamai Rudo ndiyoyi. Chavari kuda amai Rudo kuda kuti vakwanise kuchengeta mhuri yavo nezvinhu zvavataura zvinoti zvekudya, zvekupfeka, magumbeze pamwe nekuvakirwa imba yakakodzera yekuti vakwanise kugara nemhuri yavo. Vanotiwo iyo yakanga ichivakwa nemumwe ari mune zvematongerwo enyika uyo akange achikambena. Asi sezvo asina kuzobudirira kuti akwanise kumirira nharaunda iyi, vanoti havasisina tarisiro yekuti anokwanisa kuenderera mberi nerubatsiro urwu. Kana paine vakasununguka vane mbatya dzavasisapfeki vanokwanisa kutengera mhuri iyi mbatya itsva, avo vakazadza matura ari kufashukira vakawanda vanosundwa nemweya wekupa mhuri iyi yateterera kuti
tinokumbirawo zvavataura kuti vakwanise kurarama. Kune avo vachatambanudza maoko avo nekupa mhuri iyi, tinoti Mwari vawedzere pane zvinenge zvabviswa. Vanoda kubatsira mhuri iyi, batai nyadzisai panhamba dzanyorwa pavhidhiyo iyi. For Sly Media, this is Robert Tafumani in Macheke. Sly Media, building bridges.